Mhuri yeZimbabwe, aiwa tapinda zvedu mugore ra2024, tapinda zvedu mugore ra2024, asi tinoona kuti mutungamiri weopposition party vaNelson Chamisa vanouya vachisimbisa macitizens avo vachivaudza kuti aiwa mugore rinori hatisi kuda zvisina basa. Aiwa kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano panokupa maupdates ezvo zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka usati wasubscribe achibva wasubscribe, kulike wachiri kutina on the bell icon. Tinombochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS. Saka mhuri yeZimbabwe pane post yakapostewa naPresident Nelson Chamisa vachiti a 2024 full of surprises. As we begin a new year, I encourage you to stay focused on the promise. We were robbed, but God is a restorer. We keep the faith. Indeed, 2023 was the year. Let 2024 be the year of vindication. Anoendera mberi achiti achivaudza nezvegoal yake ya2024 achiti our goal is single and simple, to make change happen and transform Zimbabwe unto greatness. Saka tinoona kuti vanhu vakawanda vanoreacta kupost iyi yapostwa nemutungamiri wavo vaNelson Chamisa. Saka pane mumwe auya achireacta kupost iyi achiti aiwa, under normal circumstances, in a normal 21st century political party, no leader can lead them to 2 elections defeat and keep their job. That can't be possible, be politically acceptable. Nobva ati welcome President Nelson Chamisa uya unyasa kuratidza kuti aiwa kunyange zvedu takarigiwa but zvakakwana, yava nguva yedu yekuchizopinda kuti izotonga. Tinoona mumwe anouya achipindura achiti, should we really consider the past 2 elections defeat? I doubt there was clear defeat considering the rigging that was involved. Mwanouya achiti, point of correction, Mr. Nelson Chamisa wasn't defeated. Savanyatsoratidza kuti aiwa kunyange zvenyu mukati yava nguva yedu kana kuti munhu akwanisi kutonga for 2 consecutive years but anenge anozongojiwa, asi avarika achiti aiwa isusu hatangana kutombodefeatiwa, takara tinotongohwina. Saka chikwadi chichazongobuda, time yedu ichazongosvika. Aiwa mhuri yeZimbabwe, ndo nyaya iripo. Saka ndoMukana ndokupa kuti mutipe maonero enyu, mufurikidzwa kupinda comment section medu muchitipa view yenyu, muchilike, kusubscribe pamwe nokutina on the bell icon kuti murambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatenda mhuri yeZimbabwe, tsangana vhidhiyo redu rinotevera.